chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa munada sonokofunza debabi hatingoshai. Mazukuru ife zakalamba garakare si sabu karibu wewe karibu sabu kuyapezwa aba shobeki naupita bangani yanu ya mwanachemera muno marene yao zvakanaka iko zvinonda kuchida kutsanangura nauye dare rakakachamadza dare repachibhoro munoona nhau inoitika vazukuru vinamwana ukafiwa next to nyao kunyango kwakafiwa chero kuna imwewo village kuno kune rimwewo village masiku mari matatu kupera kwamazuva maviri matatu mazi aimukarini mvura yanga isinisanwike pabhora kunyango makafiwa muno muvillage rino kupera kwamazuva maviri matatu mana mvura ichanwika pabhora suka mabesi inapomada suka mabesi ate anangona tsitsi kuchangata wana ngono na manzi mangiwa deri nango chofia ki diga ate hapa nikangana huyu anapasha kumnduza ndani hapa sofia ki bana nini kwa wawili sofia ki wesa na mainga sofia on the star kanisi funa detail dadi wewe hapa lesi kanisi funa kumalea Sakanaka. Hanzi mainge maizoti kana kunze kwachena kuseni kuenda kuchibhoro. Muchibhoro maibuda 2 bvudzi. Mvura ibuda ine bvudzi yaita manga tani.
Vudzi rakataka kusungana songa tubvuzirana adiki. Pachibuda tudimbu twetunyama. Pachibuda mvura yebuda yekanunira mafuta chitooneka tuma zeti tuma XX netuma QQ twemafuta so. Nekusaziva vamwe vanhu vaingochera mvura iyo vasina kuzviona vaiti vakanwa mvura vanhu vainzwa mudumbu nayo mvura iyo. Nekudaro ndacherechedza pano mukati mematare angu ndamisikidzwa mazita yenyanya varoi Analois vailoya bhohoro. Danzi nasekuru paita Elizabeth asana Elizabeth vaviri. Wekutanga Elizabeth Gwatura, Elizabeth Mahindi. Vari kupi vana? Margaret Munyonga, Mai Maria Nyambo, Mai Charles Nyambo, na iye Maria Nyambo wacho. Hanzi nasekuru zvamaiti maigara misangano muchiti tinoda kutora n'anga iuye itibatsire. Hanzi kana maiona Maria Nyambo aipinda pamberi kuti haiwa n'anga yenyimba fainouya kuzotibira atidi. Hanzi aida kutovharidzira kuti uroyi hwake usabatwe. Vari kupi vana? Iwa wesezwa yaita patayonga zvino waiti vanona madhoro zvitendeuza hana kutofuma Sekretari ukunyora hemazita. Saka vanhu vada kotohwa ka vamwe vasivhike chimuno vamivhike chimanje. Zvanzi Elizabeth Mahindi, Elizabeth Gwatura, Margaret Munyonga, Mai Maria Nyambo, Mai Charles Nyambo na Maria Nyambo wacho. Iwa nomono watawa nomazita yawo. Jenge aripo here akureho. Sabu kupakaza. Aba hey, Simulai siuko. Ridei njenga chibwera. Hanzi Sabu kunjenga achiuya. Ndikunadi kuunyako. Ndikuda kuti kunze uko. Patane bwino madrasa yanu. Chengetedzai vana midhudhudhu mabhasikoro dzimotikari chengetedzai uko kunze uko. Chombo yake para shabari sabewa ndasha kumenya midudu maji. Chenjerana Shepard na Teddy vanokubira midhudhudhu. Shepard dari Paroko. Dari Paroko.
Chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatina